Muri yeZimbabwe pazoshata manje nokuti Vice President Chiwenga yesterday warned Harare East residents against voting for opposition candidates in the April 27 by-elections, equating the polls to the war of liberation. Sharapinda munawudzi zvizere ndokapa pano kuti bva subscribe like utina on the bell icon pano pa ZM News Live pano pacho opisa pano patinokupa dzese dzirikusvika munyika yeZimbabwe. Tichiendera mberi munawo iyi inonzi addressing party supporters at a rally at Chikurubi Damview, Chiwenga said the by-elections were an opportunity for the ruling party to correct the August 2023 mistake where the residents voted for the opposition. He reminded the voters of April 28, 1897, which marked the beginning of the Second Chimurenga War, after spirit mediums Buyani and Kaguvi were beheaded. The Harare East by-elections have afforded us an opportunity to correct and restore the political status quo and correct the mistake of the August 2023 elections, Chiwenga said. This opportunity must not be misused because our wars would not end. Remember where the Zimbabwe that you want to sell out like you are selling tomatoes came from. Ndo mashukano yatoka panapa na VP Chiwenga aiwa achithreatena vanhu vekuharare vanhu kuchikurubi achiti aiwa you must remember kuti Zimbabwe iyi yamuda kutengesa semadomasi yakabva kupi, munofanira kukureita mistake yamakaita muna 2023 pamakavhotera opposition. Now you have to vote for ZANU-PF, the ruling party. Mashoko VP Chiwenga chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko aya ataiwana VP vachiti ava vanhu vanovhotera ZANU-PF. Pine mucomment section medu mumbotudza mafungiro enyu. Musangana subscribe like channel tina on the bell icon. Tambo chamabvisa ndokupa pano pa ZM News Live.